Hi KVG na baba. I'm a man ane makore 46 ekuberekwa. Ndakadanana nemusikana wangu tichiri kuchikoro. Ndikamitisa. Vabereki vemusikana vakaramba kuti nditore mwana wavo. Vachida kuti aendere mberi nekudzidza. Achipedza vakamuendesa mhiri. So mukana wekudzokerana wakabva wafa. Asi ndaimuda. Recently, I came to Harare and met someone else. Ndikatorora. I took my daughter kuti tigare naye after our first child nemukadzi wangu. Chandakafarira ndechekuti mudzimai wangu akawirirana na daughter, zvekuti hapana anotoziva situation yedu. Hot topic ndeyekuti pamba patinogara pane main house necottage yedu yatinoshandisa. Ku main house kunogara landlord anova mukomana ane makore 28. Akasiyirwa imba nevabereki vari kuSouth Africa. Gore rapera muna December, basa rakapera zvinhu zvikatiomera. Mukadzi wangu akaita idea yekuvhura musika, ndiwo watairarama nawo for nguva yakati rebei. Around April, my wife fell sick, zvekutotadza kushanda. I tried zvemusika zvacho ndikaona kuti I wasn't good at convincing my customers to buy. So musika wakabroka. So mudzimai wangu aiswera pamba nemwana wangu musikana. Akapedza chikoro, haana chaari kuita. Naiyewo ari kushaya basa riri nani. Ndakatanga kuita mapiece job mumaindustry. Taitswinyidzira yerent zvimwe zvese toona yekutamba. August, September, October, mari yerent takaishaya. Indaishaya hope about this. And my wife would say, kana vasina kubvunza, chingonyararai. Mukomana uyo haana kubvunza rent pese apa. So 2 weeks ago, ndakaona mwana wangu musikana achibuda mumba landlord. Ndichangosvika kubva kumaindustry. Akanditi ndanga ndichidzosera hosepipe yataidiridzisa nezuro. Mwoyo wangu wakatadza kuzvitenda. Hope hadzina kutouya. Because I realized kuti zuro wacho mvura haina kuuya. Ndakamutsa mukadzi wangu ndikamuudza chiitiko ichi. Akaramba kuti zvamuri kufunga sandizvo. Mangwana acho ndakaenda kumufana uyu. Ndikamubvunza nezvemwana wangu. Akamboramba. Ndipo pandakamubata kola ndakuda kumurova. And he admitted kuti ari kudanana nemwana wangu. And my wife actually knows about this. It made sense why pese apa renti yaisabvunzwa. I'm planning kutama pamba apa. And handina mari yandinomupa. Mubvunzo wangu ndewekuti ndingadii nemudzimai. Sekuti pese apa ndaiti rudo rwaairatidza kumwana, rudo rwaamai. Asi apa ndaakutoona kuti aifurira mwana unzenza, unhu wakafumuka. Zvinorwadza kuziva kuti mwana wangu ndiye aishandiswa kubhadhara rent mwedzi 3 yese iyi. Combination yavo vari vaviri ndaakutoitya. One wavo anofanira kuenda chete. Ndibetsereiwo please.